une makore mangani? 35. Samrunda rodi kana geza nonoka munga kuno wofunga na mudara geza yemone 35 here. Ina ndisilita. Ndezaura zvodafeira wozviona ikani tikatasa period nezvinhu zvaanenge achitaura hazvienderani. Munhu anomweya otaura kuti muri yeZimbabwe action muri kuiona action yakotanga tobva tanzwa kuti kwapiswa tumota 2 one kapisirwa pageti pachivhayo one kapisirwa pasafe station yatakwire of mangwana obva mukobva kuti action matoiona iaction ipi yatoita kudipa no action yacho kule ndinozvinoita murume uyu. I'm saying this on national TV. Yeah. Or on your platform. Yes. Murumo kana aine 5 O levels, I will give him $500 makwana. Naro drage maitira akandikuditsira certificate ne 5 O levels, I will give him 500. Unoda unditaurira kana unoda kutaura iwe. This is why ndagara ndati kana iwo ukandibuditsira certificate ne 5 O levels ndokupa 500. Why? Ndatozibata kuti matauro ako boreni dzako dzine padziri kutacha kudai. Aiwa chimbotaura nyaya yesaruwa katoni iyo nyaya yasiyana nayo. Now handidari nyaya nechekuita natocha wandoziva kuti akatizawo Zimbabwe akauya kuSouth Africa kunoku achitotiza nyaya dzemari dzehanzadzi yake yakatsotsa $40,000 zaichenda kuAustralia. Kulendi. Bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina. Kana uchingori muSouth Africa unoregisterwa company wavhurwa FNB business account, zvinhu izvozvo zvaizi zvinogonekwa nemunhu one anonzi Owen weEducation Research, ndo company yake yaanoshanda nayo achigadzirira vanhu zvinhu izvozvo zviri easy. Chinongodiwa chete panapa ingori passport yako chete. Usasaswera uchivhairirwa uchinzi una bank account nomwe munhu uye kana kuti ndikupe bank account ndozoisa mari ozodidi zvazvinhu zvekudhara izvezve. Zvangodiwa izvo songotora nhamba dzaOwen idzi as long as une passport. Pa Owen ndiregistero yangu ndipo yangu FNB business account ndiregistero company yangu unongopuwa zvese chitori chinhingirikini chipackage chakangogadzirwa leso FNB business account company registration zvokuti uri guard unoona kutochanza matenda masubcontracts zvinhu zvekuti wakugona kungozviwana mari unonga kungotransferwa kungosenderwa ma-US kana kusenda mari outside kana kusenderwa mari kubva munhu ari kudiaspora kwese kwaungada mumacurrency ese aunonga uchingoda. Bata Education Research panguva ine yatitori ndo vanhu chaivo vanoenderana nesituation yako iwo ndatosolva problems. Zimbabwe zvatanga chatsvuka chikakwata chata ready pari kupisa ZANU-PF yazvambuka lomnyaka ngaidone negotsi kuti bata nechemuchiuno kana pakagurokuro bata nenzeve zvandinoita rovera pasi kuiti bwa kana watosvika panapo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF zvigananda ameno nevamwe vese tanga nekulike this video right now kuitira kuti vese vaboyikani. Inini ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe nhasi pachanakidza panapa I'm telling you pari kupisa apa pari hot chimira ndivhure short comrade right amira ndikuconnecte na comrade Traore izvezvi so hello comrade Traore. It's cool in that way. I'm good. And asina kusanganisa neumwe comrade ari 150% against comrade Geza. So panapa inini zvandingotaura vese munhu wese andofunda anoziva zvatataura zvoperera panapa kuna anozotora nhamba dzeumwe kana kuti chinchi. Comrade ningirikini tanga imimi kwete comrade Traore. Comrade mimi taurai manga muchiti Geza kuti idi taurai nyaya yenyu comrade Traore ziye kuti vazopedzisira vakudzidzisai vakuonesei. Inini ndikuti comrade Geza neprogram yavo yavakatanga vangori 100% correct. But comrade Geza zvavakuita mazuva ano vakuita kuti vakundikana pada vachada kubuda pachena kune mhuri yeZimbabwe kuti ndakundikana kuti titsvage imwe way forward because hazvibatsire kuti everyday tinongoramba tichingoudzwa kuti ninga ari kuba mari, Tagwira ari kuba mari, Chivhaya ari kuba mari, zviri kuzotipei ende isusu vanhu vacho kuti mari dziri kubiwa tiri kuzviona everyday but isusu hazvina zvinhu zvezviri kutipa tiri kuti vaGeza vari kufamba nese tichiri kufamba navo. Azvinhu zvacho zvinopedzera zvakupohwa ukada kutarisa neperiod yetiri kufeya tafamba
nezvinhu zvacho zviri kuitika hazvichamake sense. Ende ukada kutarisa futi vanhu vari kuzviti maleader vamwe vacho vavhura machanel vari kuita zvavo zvavari kuita kusvika kuna nasaruwa akavesa vanhu. Ukada kuvatarisa izvozvo vangwara vangoti taakuita zverevolution ndarageza auya taakumbomira zvekukoti kwanyoka yemabhunu taakumboita zverevolution handiri kuona. But geza wacho tikada kutarisa kuti chii chaari kuita chine musoro hapana. Anongouya ungoti oenda palive otaura zvaari kutaura obva aenda opedza kana 2 months 3 months odzoka futi otudza kuti iwe mfana atagwireyo uri mwana mudiki tikakubata tokusvasvanga obva aenda. Saka izvi zviri kutipese mazimbabwenzi tuno leader ane action sezvaimboita timu rere retajamuka rere kuti raitopinda mustreet anditi vari 5 votanga kutobororodzwa vamwe vanhu votojoina munopedzera mustreet mani vanhu kana 10,000 ndo vanhu vetiri kude vavo kwete zvana geza tanzwa naye. Alright. Ndinonomba kubvunza something. Munoenda kuchechi? Tatonzwa nekunamata tinotenda kuchechi every day. Alright. Common denominator yakufarira yandoda kuti point inotibatanidza tichidiscussa zvatiri kudiscussa. Ndezvekuti you're expressing anger kana kuti bitterness yemunhu ari kuratidza kuti anonokerwa ari kutodawo shanduko. But hamugoni manje ameno tiri kuwirirana here papa. Aiwa ise hatisi kugwa tikutowirirana zvitoda ndosaka ndikutokupewo teme yekutaura. Yes. So hatigoni kuti geza tomutambira in part. I don't know if I'm talking things. Kuti paanotaura kuti uri hwashata tinofanira kuti gadzirisa apa mune munhu kuzvifarira mozodzoka mobva mati taneta nekumuramba tichinzwa as if ndimama akamutuma pekutanga sekunge ane pato kutadzirai pamama akawirirana naye kuti chinhu chichabudira pakati. Pendiri kutaura machi ndepepepe kuti andinoona kuti akauya nezuro akatoti action iri kutotanga mangwana. Imune makore mangani? 35. Saka muri kutaura kuti kana geza anonoka mungakunhu wofungana mudhara geza yemune 35 here. Ini handisi leader. Aiwa isati kutoro imimi kana muchiziva kuti hamusi leader munoriwana kupi simba rekuquestiona munhu ane power rekutungamira. Imimi muchiziva kuti gorenzenyu hadzikodzeri kuti mutungamire. Haana power rekutungamira akutoratidza kufeila but anga achida kutraya kutungamira. Ndo zvinhu zviripo. Anga achida kutraya kutungamira but afeila. Ndo zvinhu zviripo. Saka imatoconclude aka munoda kupiwa mhinduro nani matoconclude handi matoti afeila. Afeila. Alright. Hello? Ndezarura ndafeila mozviona ega tikatarisa period nezvinhu zvaanenge achitaura hazvienderani. Munhu anouya otaura kuti muri eZimbabwe action muri kuiona action yakotanga tobva tanzwa kuti kwapiswa tumota 2 one kapisirwa pageti pachivhayo one kapisirwa pasafe station yatagwirei of mangwana obva mukobva kuti action matoiona iaction ipi yatitaonipa no action yacho kulendina zvinoita murume uyu. I'm saying this on national TV. Yeah. Or on your platform. Yes. Murumo kana aine 5 levels, I will give him $500 mangwana. Naro dzake maitira akandibuditsira certificate ne 5 levels, I will give him 500. Zangu ona comrade Traore. Comrade Traore. Munozviziva here kuti imimi tidzora takumboya pemuri imimi pemutori ipapo mutori mumwe wevanhu vanototaura vaitotaura kuti Saruwaka ari kukundikana zvaari kuita hazviite so why imimi maiti Saruwaka ari kukundikana nhasi muri kuramba kuti Geza ari kukundikana. Saruwaka imbavha munombivavha makamona achipeni aiwa makamona achipeni makamona chingwa zvewa inzwa Saruwaka imbavha aiwa Saruwaka imbavha ashibonzwa unoda kunditaurira kana unoda kutaura iwe. aiwa this is why ndagara ndati
kana iwe ukandibuditsira certificate rine 5 levels ndokupa 500 why ndatozvibata kuti matauro ako brain dzako dzine padziri kutacha kudai aiwa chimbotaura nyaya yesaruwaka toni iyo nyaya yasiyana nayo now zvinokutorera time kuti unzwisise because iwo une speed hausi kutarisa zvinhu zviri kuitwa kuti zvine kwazviri kutoendesa here. If those things are failing to convince you, there is not a single thing that you will understand about how Genza is doing his things. Touya panyaya yaSaruwaka, inini handiteereri Saruwaka. Why? Saruwaka akataura kuti inini murevolution muchibvisa mari dzenyu shandai netrust. However, that wants transparency or accountability pamari dziri kubviswa, I'm not that person. I will not be that person to you. Leadership has to be transparent. When we are dealing with national issues, especially contributions of the revolution, we must be transparent and give accountability to the people so that vanhu vanokwanisa kunzwisisa leadership acumen yedu when dealing with issues which are deemed urgent by the masses. Zvinoratidza kuti munhu akaba mari because the only reason that one can come up with an excuse yekusada kutsanangurira vanhu kuti mari dziri kufamba sei inhau yekuti panenge pasina chakachena. But kana zvinhu zvese zvakachena need yekuhwandisa ndei because ukatsanangura nemazvo you will motivate people kuti vabvise more money sekuti izvi application yakuda kuti uende kuhigh court uchada more money. Andikunzwa point yandiri kutaura shamwari yangu. But inini hangu panyaya yaSaruwaka muno problem yemunoita ndeyekuti munokota one word raanenge ataura paribomu. Paanotaura zvakanaka ambonyatsojekesa nyaya hamupatarisi munongotsvaga paataura zvisirizo. Saruwaka akataura kuti inini nyaya dzemari handisirini ndiri kubata mari ende kuchannel kwanyuka yemabhungwe kune shamwari dzake 7 inini basa rangu randakangodedzerwa chete kuti ndiite. Mera ndikubatsire shamwari usanyaya waste time. Do you know kuti account inoiswa yaSaruwaka mari yeri kupinda maaccount paSaruwaka? Saruwaka akaramba. Aiwa ndiri kutaurira kuti iwo wapita mafeelings naSaruwaka because Saruwaka akataura kuti inini handina account kana wani kupinda mari alright macomrade inzwai on nyaya yaSaruwaka iyoyi there is a issue itoripo paground izveso inini nditori neproof and I think Saruwaka akawanda achitomboya panapa achitaura pane nyaya iripo chaita ndibva ndangoda kuipinza ipapa is because of zvinhu zviri kuitika. Family yanyoka yemabhunu vari kutosafa chikafu zvimukadzi wake right now izveso hakuna mari iri kuenda ende kune imwe mari yaakatotaura yaakatoti hanzi yakuita zverevolution in fact akatoramwa nyoka yemabhunu. Saka ipapa handisi kupindira hangu panyaya nyoka nautora side but ndiri kuita kakunoagria pane zvinhu zviri kutaurwa naComrade Traore zvangu munoona kukontinya zvenyu muchienderera mberi muchitaura. Iwewe ndikutanga newe kuli. Iwewe mukadzi wanyoka yemabhunu wacho wakataura naye kana ndiri kutaura makuwa? Asi makuwa handikwanisa hangu kuzotaura handikwanisa kuzobudisa detail ndakataura naye kana kuti chii because nyaya yacho chiri premature handikwanisa kuitaura yese but ndatongobudisa pane nhingikini iripo inozoti inini ndozvimiririra. Saka sofa atomboti makuwa hatina umbowo ndinawo ndosaka ndazvitaura hauda umbowo because ndakubvunza kuti wakataura naye here mukadzi wacho ukati handikwanise kuzvitaura handiti kurota hauna umbowo uri kuita makuwa musasvibise zita remunhu hatisi kuda unosvibisa zita remunhu nekuti Traore akanyangawo Saruwaka nekuti no kwete kudaro listen Traore haana kuvenga Saruwaka but Traore pavanhu vese vanoita zvekutaura Traore ndiye munhu ane common sense dzinoti dzekuti mukataura munokwanisa kunzwisisana ipapa mungadai makutowirirana matodzidzisana zvakawanda. Now I will say this to people. I have not said this to anyone, but at this point I will say it so that whoever that gets to hear about this podcast will know kuti munhu ari close nanyoka of all the people on Zwai ndinini
You see? If I'm lying, nyoka anofanira kutaura kuti taurawo kunyeperai. You see? Anomurudzwa. You see? Munhu wese aiziva kuti nyoka akasataura munoteerera taure. That's true. Taura akasataura munoteerera nyoka. Yeah. Anomurudzwa. Yeah. Handisi kudiscredita Saruwaka patinopindira murevolution panosiyana. Yeah. Nemaroles atinenge tichitamba. Now, I said, point yandaidza kutaura munhu wese achizwa dei kuti I talk to nyoka yemabhunu pandadira ini. Nyoka zvinhu zvakamira zvakadai apa ngatite so nyoka ngatimere zvati ndoda kunditaure something. People are taking advantage of nyoka because number one, he's under a lot of pressure, he's under a lot of stress, and nyoka is gullible. Yeah. Maissues akaita too formal hysteric. Guru wangu anononoka kubata nekunzwisisa. Therefore people take advantage. Yeah. Andurgona. Yeah. So now, inini I said kuna nyoka. Hazvimeki sense kuti hama dzako dziri kutora mari. Saruwaka ari kutora mari. Mudzingwa ari kutora mari. Imwe iri kutorwa kuaccount. Iri kutorwa kuEcocash yekuZimbabwe. Imwe iri kutorwa munomu muSouth Africa hama yakuisa imwe account. Hazvipi chimiro. That's true. Why not just have one account? Yeah. Yatinongoziva kuti ndo muri kupindira chi mari. Matinokwanisa kuaccounta for all this money. Ndikati the best that we can do at this point, ngatisikei for assistance from people like Beatrice Mtetwa. Yeah. Beatrice otipa reference lawyer ratinoshanda naro kuno kuSouth Africa. Zvinhu transparent and formal. Tauze kuti mari dzichapindira apa dzichashanda ine kudai. That lawyer topuwa account mari yoiswa mutrust account. Yeah. Lawyers iwayo then vane vachitotipa feedback. Malawyer ano they are accounted for. Yeah. Madhete dzavanoisa dzinototariswa kunzi dzakafamba zvakanaka here so that mari hadzizobiwi matrust. That way vana veZimbabwe vakadzwa kuti zvinhu zvakarongeka. Mari dzinobuda nerate yatofarira. Vanhu bva varamba. Nokabva ndamutaurira bva I will deal with this issue. Vandataura inini magoro ndikati handina problem nekuSaruwaka acollecte mari. Inini personally kumari handikwanisi hangu kucollecta mari because money changes people. Handizodi zvekuzonetsana nevanhu. That's true. Ndikafuma ndarwarirwa wangu nemwana wangu ina handimboregedzi kushandisa mari. Saka inini ipapa apa handisoda kubudikira ikoko. Then vanhu bvati Saruwaka bvati akucollecta mari. Vandati no, the way yamuri kushandisa pakutora mari, you guys are going to have a problem. But ndichaita unge inini ndisiri kuda kuti nyoka abatsirwe. Yeah. Handina mari yekuti ndokwanisa kubvisa ka1 ndobatsira nyoka inini. Zvisinei. Pesu zvamuri kuda kuita inini. Ndo zvazoti sina pamaproblems atasvika pari. Kuti uyu ari kutora mari nogu, uyu ari kutora nogu, even to the extent yekuti vanhu chai vaisapota Saruwaka. Uyu mudhara mufesi wati kutaura naye painterview panapa. Atozvitaura ega achitanga interview akati nyaya dzemari dzakunetsa zvinzurunzwai zvatakuona zvichiitwa naSaruwaka. Ane red flag yaakaona. Handina ine chekuita nazvo. Zvazotushika izvo vanhu vachinetsana nenhau dzemari umwe achibuda achitaura kuti inini ndakabvisa mari yakati hausi kudzitaura nei zvakunetsa. Saruwaka bva aramba kuti inini handi explain anything kuna anyone. Akufungira kuti mari dzirudiwa ngaregedze kubvunza. Inini after I had said need yekuti kutengwe ma-t-shirt nema-cap necrisis yatiinayo aisi luxury here. Yeah, that's true. R50. Kutenga t-shirt 30 rand, kutenga ka basic one 20 rand kunyoresa. Woprintisa t-shirt yako. Inini zvese zvandiri kuita murevolution handa munhu ndakakumbira mari. Kana nekunzwisisa kushanda kwakaita nyoka. Tinorwadziwa nei kuti ndotenga t-shirt yangu inini. Ndonyoresa necape ndotoprintisa information ndoda ndouya kukoti. Ndokwanisa kuzviita then mari dziri kubviswa for revolution zoshanda towards that specific purpose yekuti mukomana abude mujeri awane chikafu pamwe chete nemhuri yake iri panze vana vachienda kuchikoro. That's what I say. Ndikati kana paine munhu ari kufila kuti ndine zvandiri kuita zviri wrong, ari kufila kuti ndini ndakatengesa nyoka yemabhunu or pane anything chandakaita, open a platform ine munhu wese wamuri kufungira kuti ndiye stakeholder. Chakaita kuti nyoka yemabhunu andibuditse mugroup make inini inyaya ndamutsiura kuti nyoka usacollecte mari.
zvinozotinetsa mangwana. If it's to happen, ngazviitwe nasomeone, iwo then you stick to ma-updates erevolution. Zvikanzi tisaurawo panduka unonzwa godo. Nhasi nyoka asi mujereri. chirimo pakashata. Nenhau dzemari. Yeah. Hakuna here kuti kezitaura kuti nyoka yemabhunu akaisirwa mari makaupi. Ndinei chekuita nazvo inini nekuti akabatirwa kupi zvakaitika sei. I know nothing about it. Moyo wangu uri kutorwadza kuti things like this were not supposed to happen and we listened to each other. Nonetheless, we made the way forward. Kuti brother yedu ibude. Why? Mistake yaaita it's idiki zvakanyanya pane basa guru raaibata. Therefore, let's respect the good that he saved. Yeah. Asika iyo nyaya yekuti Saruwaka anokolekta mari. Remember kuti Saruwaka manyemari chitanga kukolektwa. Saruwaka akaenda palive painterview pake pepe pachannel pake pepe. Akataura kuti ndine vakomana vanga vachironga kuita zvemari but ndaramba. Vakomana vacho vakazouya vega direct vakanoisawo audio ravo pachannel pepe. Vachitsura Saruwaka kuti Saruwaka ari kuramba sei. Anenge akatengwa sei asiri kuda kuti titore mari titese tibudise nyoka yemabhunu. Saruwaka akazodzoka manheru akati vakomana vazotaura neni ndasina kunzwisisa nyaya yacho. Takuchigadzira account kuti tiise mari. Ndomutangira wakaita nyaya dzemari. Kana uchiri kunyatsorinenga kubva kumashure nyaya dzemari mutangiro wadzakaita dzinotanga naSaruwaka. Nyaya yakatanga nayo. Nyaya kune shamwari dzenyoka yemabhunu dzacho idzodzo. Ndodzakatanga iwewe une point yauri kuramba yekuti musati hani nani musingabuditsi mazita nevanhu vari mhepo vatisina kuona. Nekutanga vacho ndanatocha wechitu wacho handidani nyaya nechekuita natocha wandoziva kuti akatizawo Zimbabwe akauya kuSouth Africa kunoku achitotiza nyaya dzemari dzeanzodzi yake yakatotsa $40,000 zvaishanda kuAustralia. Aiwa ini handizoziva kuti kana usingazivi unotaurei nyaya dzausingazivi. Ndati background yatocha handisi but ndikushaya kubvudza kuti nyaya yemari payakatanga inotanga naSaruwaka. Nyaya yemari yakatotangana natocha. Saruwaka akazongoita kutsigira nyaya. Tocha akatobva kuZimbabwe nenyaya dzekutotsotsa vanhu. Nyaya dzerevolution dzichibva dzatanga dzichimboteerera shamwari. Tocha ari kudawo kutoti chinhu pachinobuda oti ini ndandiri kuSouth Africa ndichitotizawo due to political persecution saka ndauchikwanisawo kudzoka ane political ammunition. Aiwa zvauri kutaura ndozvinzwisisa. Ona petu takakupesana ndepekuti hauna chauriziya. Ini ndiri kushaya kupesana utiteerera kuti apa ndandisi kuziya wobvunza iwo pausiri kuziva ndepekuti iwo uruda kutraya kuti Saruwaka ndiyakatanga nenyaya dzemari. Ndiri kukuudza kuti tocha nana Mudzingwa nevamwe vendisinganyatsoziva mazita ava vaitaura muchani wemanyoka emabhunu ndo vakatanga nyaya yemari. Saruwaka vakatombomblema vachiti Saruwaka ari kuramba sei kutaura nyaya dzemari idzi. Saruwaka akazosenda rimwe audio vachiti shamwari dzenyoka yemabhunu dzadzisina kundiudza saka ini ndanchiramba nyaya dzemari. Mashoko angasati asvika kwendiri asi zvazosvika kwendiri takuchigadzira maaccount anopinda mari ndomutangira wakaita nyaya dzemari but hazvina kutangwa naSaruwaka. Izvozvozvo hazvina zvavinochinja for the benefit and progress of the discussion. Ini manachiranga kujekesera ndepekuti iwo urozoita mafeelings naSaruwaka ubva kuti Saruwaka imbavha Saruwaka iso Saruwaka hasiri yakatanga nyemari kana akazobawo mari ndingamutsigiri unozivawo paakavachasi yakatanga nyaya dzemari. Ndikati inini ndikabvuma point yako kuti tiite move forward. Saka wati futi Saruwaka isimbavha here. Handingati Saruwaka isimbavha because hatisweri nani. Ipapo unokukandizwa ndichiti Saruwaka isimbavha ndiye ndichindipa because inini handiswere naSaruwaka but ndachida kungotaura mutangiro wakaita nyaya yemari chaiyo zvekuzoti anoba mari kana kuti habe munhu wenyama achereseki. Pakuramba uchiita nharo pachinotibatsirei padiscussion yatiri kuita. Penduri kuita nharo ndepekuti iwo chimbomira mafeelings naSaruwaka zvekuti iwo unongotanga kungoti Saruwaka chakati chimbomira mafeelings naSaruwaka uchiita maprevious naSaruwaka ndopane nyaya yavo. Alright, kukoma ndazvindwa ndichaiti kuti mafeelings naSaruwaka.
saka mafeelings ari kuti mafeelings rudziya atitombonzwa aranga ita zvokufila here vanoti Traore iwewe nababa Chinogurei mune dzimwe nyaya dzemunotaura nemafeelings dzimwe nyaya dzemunotaura munoisa mafeelings. No, you need to understand something. Baba Chinogurei ane ma-anger issues haagoni kuhandla pressure nekuprocessa nekuunderstanda human beings. As human beings we are not wired to the same frequency, therefore we need to look for a common denominator that binds us. Don't we see out our way of doing things is wrong, but also as leaders there are certain areas that we cannot deny. Hatigoni kuresist accountability kana kuconsider input inenge ichipawo nevanhu. Baba Chinogurei haadi kuzotsiurwa ende hasha dzake dzinowandisa. Uchida kutaura point yako hapana need yekuraise voice kana kutanga wati putsei. Ine voice racho anaro futi. You see, pawhatsapp hapati pachowe nekuti unenge uchipambira kudaidzira sei ukataura nyangwe voice iri pasi message inosvika mativi mana enyika. Ipapo 100% ipapo tikuira nyaya yatonyazowira taura zvawo. Yes, issue iri kuitika pani nhau yaSaruwaka. Saruwaka ndakatobvuma inini ndikati mari ngadzicollectwe, but iwewe unofanira kunzwisa chimwe chinhu. Munhu akaita question mark revolution, especially uri public leader, unofanira kutaura kuti engage me. Haufaniri kuvhika kuti ava vanhu varitaura zvakati handichatauri navo, hatitungamiriri vanhu tichidaro. Ende futi ndikakanganisa inini ndikati vanhu sorry mabhiringika hazvirevi kuti ndichange handisiri mutungamiri. Handiri kubata point yangu. Saka inini ndikati nhau hadzina kujeka dzemari dzinenge dziri kuitwa naSaruwaka. Ini handisi kuita zvinhu zvemari. Munhu arinenge achitaura kuti bvisai mari makomrades tibatsire ndiSaruwaka. Saka patozotaura kuti pakati dai matipatsananguru musati tiri kuisa mafeelings. Nekuti Saruwaka anewo zvaari kutoita zvaari kutogona zvandaitotaura kuti no apa pagonekwa apa pagonekwa. Aiwa ndizvo hakuna munhu anotadza zvese vane zvamunemutsiura chinoita ndizoramba ndichidzokorodza iri nharo dzaunenge uchiita dzongori kuita zvakanaka nekuti ndikakusiya wakadaro uchifamba nezita rerevolution unoisa vanhu musango. Ona nyaya uri kutotaura yekuti Saruwaka ane paanogona ane paanotadza. Inini hangondotomufolowa pamwe pacho anoona ndachimutsikira. Inini pendinototaurawo futi kuti ari kutadza ndepekuti akapiwa mapoints nevanhu achinzi pakati kuita era haasi kuteerera. Ari kuti munhu wese chigananda muri zvigananda handisi kukuteererai. Ndo pamwe pacho pendikuona paane era chete ipapo. You know what I say to people? Ndakati taakuita mistake murevolution because taakutanga kutonongedzana pachedu tichiti uyu chigananda because inini ndinepandokupesana bachinoguya ndawo ndichigananda nokongotsurwa. Nyaya inyaya yechokwadi yekuti munhu akangotsurwa murevolution anobva anzi chigananda. Kana muri mumawhatsapp perevolution munhu anobva atobuditswa bvanzi kuti chigananda. Hanzi leader afanira kuudzwa zvekuita nevamwe vanhu. Leader tinofanira kungomuteerera. Ndoni dzimwe nyaya dzenorambo ndazvirevi kuti unofunga stereki. Ndakatoudza president cheche ane advisor. Why ane advisor but ari president? Akazotora hade munhu asingaiti tungwarara asi idea yanga iri right. Inenge iri right. Ndozvandinogara ndichiudzawo achiti muri maleaders but unosiyero kuti nepressure une pamwe panhu paunotoita zvisirizvo. Kuti vanhu vakarelaxa vari kutoona. Alright, ya ndapanzwa makomrade ndapanzwa. Comrade Traore ndachingokumbira mungotoro wamashoko enyekupedzisira tangovhara chirongwa. I think nguva dzedu dzinenge dzasvika pamwe paya pekuti tiva chirongwa chofanira kuzongonzi bhuka. Saka Comrade Traore chingopedzisai tobva tangovhara chirongwa ipapapo. Thank you so much nemacontributions mamwe ese andanzwa ipapapo. Mashoko angu inini in closing ndekuti kana tichifamba murevolution uri a leader uri a key player, it does not mean that things must go your way. We must work from a consultative approach, which is inclusive of the concerns raised by the masses. That is what shapes the narrative, the direction, the revolution.
So we need to listen to each other. We need each other. Hatina munhu watofanira kuti tivharira panze because essence kuti zvibude. We need and we want everyone on board. Yes. Aiwa. Mashoko ari kutapira. I think izvozvo zvandoda kuita kana ndoda kuisira link everybody ari kuona dasa link mumbono follow Comrade Traore ku WhatsApp channel ko. I think vanhu because vanhu vazhinji vari kumboda mashoko anotapira anotaurwa na Comrade Traore. Huchi zvingoti ndizvana manje Traore abva achitapira kunge huchi panapa. Bye bye vaZimbabweans zvamanje. Thank you so much my comrade.